Botswana is a signal. Zvadhakwa komana tona President Advocate Chamisa kuadresa aiwa pa the inaugural ya President Gideon Boko wekubotswana tanomashwa achiti aiwa vakaona the ruling party ZANU-PF vanofanira kuona zviri kuitiwa kune dzimwe nyika dzatiri kuona kuti aiwa mavotes evamwe vanhu kune dzimwe nyika they are counting achiti aiwa they must copy vongoitawo sezviri kuitawo mamwe maleaders sanapinda mashoko amudanyoko panapa pa Techmark TV inodipa subscribe like utanda bell icon timinda paindo pawanoposta this interview yakaitwa Advocate Nelson Chamisa kubotswana unyora kutaura mashoko kuti opposition leader Nelson Chamisa has urged President Edi Mnangagwa to draw lessons from the recent held Botswana elections in which the outgoing President Masisi ensured a smooth transition of power. Speaking to BTV News in Gaborone during the inauguration of President Boko, Chamisa said that the elections in Botswana were a signal of an era of effective and smooth transition of power in Africa. Thomas Kwanetoka pana Nelson Chamisa chiti aiwa zvaitika Botswana it is a true signal a smooth transition ye power achiti aiwa Zimbabwe and the ruling party ZANU-PF must copy and contrast vauye vaone kuti aiwa zvavari kuita aiwa hazvifavor ma-citizens they must go kana vachinge vaona kuti havachadikanwi nevanhu kana vachinge valuza mashoko atinoona kuti Nelson Chamisa is failed kuti avaudze fair vakomana munyika yeZimbabwe but Botswana inauguration it has become the battleground vanyatsonzwa kuti aiwa mutungamiri the ruling party ZANU-PF was present iyewo semutungamiri opposition was present ndobva auya akangovaudza chokwadi todze mafungiro enyu mati kudii pamusoro pechitiko ichi ndakome section yedu subscribe like and turn the bell icon.